Denga uko kuna mwari pasi pano pane ngirozi Robert Gabriel Mugabe ndimi makatomira tenzi pano panyika yeZimbabwe vanhu kana tichitaura vanenge vakuda kudramatiza chipanga rinofananidza president nengirozi ko ingirozi ka because vanonzi Gabriel jana asingaziva kuti ngirozi dzatenzi ndivana Gabriel vanhu veda vagushungo vanoda kubvuma vaona mavanga saThomas ndinokuvimbisai kuti vanhu imimi panenge pakuenda vanhu kudenga musazoshamiswe muchiona Robert Gabriel Mugabe akamira padhuze namwari achitobatsira kuvheta vanhu vanenge vachipinda mudenga because gushungo mutori ngirozi pakanaka pamakagara ipapo mai Mugabe mutori mudzimai wengirozi saka panenge pachipinda vanhu mudenga panenge pachipinda Zimbabwe kana yakwana 10 yeZimbabwe yekupinda imi gushungo mune makagara pachenya mwari warapa Sector for administration vachombo vachiuya nemazita muchaapruva kuti ndomuziva ngaapinde uindomuziva ngaapinde ndomuziva ngaapinde